Kwazi waiwadiwa vateereri nevatari vedu, tinoda kukuchingamizai kuchirongwa chedu Virtuous Dare, apo patiri kukurukura nyaya dzinotibata isu as Virtuous Women, asi takasangana nevarume vedu vepadare. Nguva zhinji tanga tichingotaura tiri tega as Virtuous Women, dzimwe nguva tine nyaya dzatinozeya tichisirira munzira, padare vachitaurawo vachisirira, asi takaona zvakanaka kuti pane dzimwe nyaya dzinoda kuti titaure tiri pamwe chete, zvichemo zvine maVirtuous Women nedzimwe nyaya dzinenge dzichibva kudare uko. Ini ndinonzi Dr. Alaisa Mbiriri, ndiri mai mufundisi, ndinoshanda zvakanyanya nevana vechidiki nemadzimai. Mukati mezuva ranhasi tine nyaya yatiri kuda kukurukura pamusoro payo inoti Muchurch Hamuna. Nyaya iyi inyaya inondirwadza. Ini samai mufundisi ndine basa randinoita rimwe rekubatsira nevana vechidiki vavasikana. Ndinotoshuvira kuti ndiitewo speaker pamakitchen patawo. Ndinotoshuvirawo kuti nditowapfekedza magauni, asi vanenge vachitaura kuti aiwa amai Muchurch hamuchinai Hamuna. Toita maprogram ekuti tine mayouth 1000. City Sports yakazara mayouth, asi vachiti Muchurch Hamuna. Zvekuti zvinova zvasvika pakutinetsa, takazoona tikati aiwa zviri nani timbokurukura kuti kana tichiti Muchurch Hamuna
chii chiri kumbonyatsoitika, tionesane. Isusu sevafundisi nanamai tine tiri kutoshuvira kuti vana vedu vachate tichivabatanidza. Saka kukurukura nyaya iyi tine ma-virtuous ladies atinawo nevedu vepadare vauya kuzotibatsira kutaura nyaya iyi. Regai ndivape mukana uno kuti vazviintroduce nekukwazisa vateereri vedu. Ndichatanga nevari kukona uko kwekutanga uko. Kwaziwai vana vaMwari, zita rangu ndinonzi kuda kwashe munda. Tinoda kutenda, tinoda kukuchingamidzai mukoma kuda. Kwaziwai sangano, ini ndinonzi Ngoni Nzashe Chitate. Thank you very much mukoma Ngoni. Indoitwa Elda Mpunga. Ndoda kukukwazisai vateereri nevatariri pachirongwa chino chiri kusanganisa vana mai kana kuti vasikana, vakomana pamwe chete naana baba. Tichitarisa kuti pfungwa dzichaumbwa panapa dzinoita kuti tive nemichato yakawanda mukati mechechi, uyezve tione kuti chisimo chii mukati mechechi, sekutaura kuri kuita musoro wenyaya kuti hamuna. Ndizvozvo maita basa gono. Makadi vateereri nevatariri, ndonzi Dr. Sigauke, ndauya kuti tizotaurirana kuti sei musina. Tinoda kutendai Dr. Sigauke. Makadiva vateereri nevatariri, ndonzi tinotenda nawo, ndauya kuti tizodiscussa kuti varimo here kana kuti hamuna zveshuwa. Tinoda kutenda. Munoziva patinoita zvirongwa izvi unotoona vasikana vanenge vachiti aiwa mai Mbiriri, isusu ma-virtuous tiriko takawanda asi hatisi kuvaona vanhu vacho. Saka ndoda kuti nditombotanga kuti nditovhunza ipapa pama-virtuous women andinawo pano. Kana muchiti muchechi hamuna, munenge muri kuti kudii? Ngatibatsirane ipapo chiremba. Ukaenda kunotenga bhutsu mai Mbiriri, unotopinda mushopu, munenge mune bhutsu dzakawanda, different colors, mainch emaheels akasiyana siyana, material yakashandiswa yakasiyana, suede, leather, this and that. But unogona kubuda usina kutenga bhutsu. Okay. Katobvunza sei usina kutenga bhutsu, munenge musina. Washaya. Because pamwe washaya color yauri kuda, pamwe washaya material yauri kuda, pamwe washaya mainches ehiyo anoenderana newe, pamwe bhutsu dzirimo madzisi kuenderana nebudget yako. Okay. Saka zvikonzero zvinoita kuti titi hamuna zvakasiyana siyana. Yes. Hatigone kuti tibatanidze choita chikonzero 1. Zvakasiyana siyana zvikonzero. Saka semune kuti ukapinda muchechi vanogona varimo vane ndebvu vakatopfeka masutu, vakapfeka mafokona shoes, vakagerwa zvakanaka, but munenge musina. Okay. Zvaunongotsvaga iwewe munenge mune musina. Alright. Zvamuri kutsvaga. Saka tototi chikonzero chekutanga zvamuri kutsvaga imimi sema-virtuous women zviri kushayikwa. Tinogona visiri kumita zviripo, zvinogona visiri kumita criteria zvandiri kutsvaga. Okay. Saka zviri on offer hazvisi zvirizvo zvandiri kuenderana nezvandiri kutsvaga. Kana kuti zvandiri kutsvaga hazvimo. Alright. Yes. Tino. Okay, thank you mai Mbiriri. Pane a plethora of reasons anoita kuti muchechi hamuna. Because ndingangokupa illustration tisati tapinda mazviri. Unonzwa munhu achiti kubhero kune hembe veduwe, ukaenda kubhero kune hembe dzakanaka dzakachipa, but kune mumwe munhu anogona kuenda kubhero agotodzoka asina achiti ndashaya. Nekuzara kwavanenge vakaita vemabhero paKopacabana unoona munhu achidzoka asina. Munhu anogona kutopinda mushopu kana maEdgars chaimo kana muboutique achida edress agototi ndashayiwa dress. Mari ainayo. Hembe dzirimo. Achitonzitora pachikwereti shamwari hembe, but agotadza kutora hembe achiti ndashayiwa. So there are a number of reasons dzinoita kuti munhu aite ati muchechi hamuna vakomana. Because unogona kushaya munhu anoenderana newe in terms of compatibility, chaiyo kunzwanana. Unogona kushaya munhu ari financially empowered zvakafanana newe, amongst other reasons. Saka that being said, unogona kupedzera kuti chokwadi muchechi hamuna. Alright. Tichadzoka kuzi mareasons acho mangotanga kumanyechura. Toda kutoti titonyatsoaburitsa pachena tigonyatsomadhiga out. Handiti ndizvozvo. Regai tiende kune vakomana vechidiki. Right. Dr. Mauya zvakanaka ni analogy yebhutsu yenyu. But sandasvika ikoko ngakuda kudaro kuti izvo zvinotarisirwa nemunhu zvinosiyana depending on the level of life yahawe. And so different person has got a different expectation based on level yaari palife.
kana tichitizvo hamuna tiri kutizvo pane maattributes andiri kutarisira andiri kushaya panzvimbo yandiri kutarisa. Tichipinda muyebhutsu ndiri kuda kuenda kumasports handitika ndosvika mushopu ine bhutsu tisine nemasports hamuna. Saka in short what I am saying is zvatiri kuda isusu maattributes atiri kutsvaga for the occasion atida kuenda kwairi hatisi kuzviwana. Alright. Ende muramba hamusi kutiburisira ndiburisire henyu because muramba muchikoti maattributes handiti muri kuzvishaya. Handitiri kupinda maattributes. Ngatiitei. Ndandoda kungoti kana tichita hamuna tiri kuti ndino maonero angu ekuti imharidzo yakaparidzwa kwenguva refu. Yes. Yakapedzisira yaita kuti vanhu vangoti muchechi hamuna. Alright. But kunyatsoda kubvunza munhu kuti kana iwewe wakazvimiririra sei uchiti hamuna. So for the longest time muchechi makatozopedzisira makutonzi hamuna as a stereotype. Yatongova chiblanketi temu. Exactly. Chakungoshandiswa nemunhu wese. Because kana tiri kutaura nyaya yekuti vanhu vari kuwanana inyaya yanikati iri relative. Inodependa. Sanga example yebhutsi yanga ichitaurwa yaya munopinda mese mubhata kune section yemarunning shoes mastileto pamunopinda mubhata paipai mumwe nomwe anoenda kusection yani yake, but haungapinde mubhata tobva tozoti tese muine bhutsu tobuda tese conclusively tichiti zvoni mubhata hamuna bhutsu. Saka muri kuona kuti ndodambudziko rekutanga randi kutoona rekutoti yakastereotypwa nyaya yacho zvekutoti even nemagenerations apo ezvezvizvi vanongoti muchechi hamuna whether mukomana whether musikana but kuadresa nyaya yacho kuti sei tiri kuti hamuna kunyatsobvunza chaivo unotozoona kutoti zvoni vanhu vari kungoita sei vari kufambisa vhangeri rakaendera mberi kare but riri vhangeri rekunyepa. Saka vari kuti vhangeri nderekunyepa. I get his point. What he's saying is this has been hammered over and over to a point where you don't even care to look. Yes. Say hamuna. Yes. Zvakafanana nekuti example yo yavapa yemushop mebhutsu handiti pane vanhu vasingatoendi kune dzimwe nzvimbo nekuti vakanzi hakuite kuya iye asatambosvikako haana objectivity asitomboziva kuti zveshuwa hakuna here zvaari kutsvaga akangonzwawo kuti hakuna. Saka pari kupinda muyuth uyu paari kusvika zera rekutsvaga mukomana musikana ari kutogara asina kutsvaga because kubva paakabva kwese kakangonzwa kunzi muchechi hamuna. Zvobva zvatongomuendesa kunze uko. Yes, gone. Pane nyaya yekuti hamuna iyi patakakurawo isusu statement iyo yaimbotaurika ende vana kana vachiri paeji yekupfimbana pangori nekatendenzi kekuti zvinodiwa nemubereki iye anoda kuita the opposite. Handizivi ndo basa remahormones acho here kana kuti chii. Zvakazonzi nemumwe in fact maitezvara tiletezvara kana ukati kumwana kumba kwanhingi vakomana vari ikoko vanhu chaivo unoona anouya kuchechi ndo vanonzi vana wotoziva kutoti kana dai mwana wako akapfimbwa ikoko anotomuramba chete because iwo wamutaurira kuti handozenge zifi amene whether is feeling yekuti ndakatsvagirwa nababa here handizivi but vanongova kuda kuva rebellious. There's a time when even vana vasikana vakomana mukada kudyira patebho iye anongosimuka ondogara mubedroom make ndomaanoda kudyira ndomada urara ndomada kugara nemapureti ake zvese imomo. There is that kind of age until azova mature azoti kurei to a certain age ndo paanenge akutanga kutaura nemi watomubvunza ko shamwari yako ko zviri kufamba sei but pane time yaanenge ari and during that time a lot of things happen from a medical point of view, from a person's point of view. Saka indiri kufunga kuti this hakuna ingori uyaiti stereotype kungofunga kwakomana and at the back of their mind I think they are not serious in a way. Number two, let's also remember we are in a great controversy because tiri kutaura kuti ita chinhu chakanaka kana uri
mukristu roorana nemukristu kana uri kune zvemashavi roorana nevari kune zvemashavi nekuti kumashavi kwacho munonyatsosvika tuweye muchiridza musikana achinakidzwa mukomana achinakidzwa ozobuda kuma3 no problem saka iwo kana uri musabata dananawo nemusabata iye haadi hada kuti handoda kungonotsvaga chero achiziva kuti jesu because chasiyana chii sabata racho razobva ranyanya ukoshei saka already pakutsvaka kwake nekutarisira kutsvakwa kwake kuri very relaxed sometimes paanozenge awa machuwawo as a Christian akuda kutsvaka zviri genuine vaya vaanga achitarisira kuti vachiuya kwaari havachadiniwo either they've already passed on or they've already they have done something else in their life havasitori maage mates vatosiyana matova nevasikana vati kurei nevafana vadiki because time yavaifanirwa kutsvagana hazvina kuitika saizvozvo also let's remember statistically I think in this country vanoti women are about 52% of the population generally so already we are talking of some kind of depleted gender as it were kushaikwa kwekuti iwewe unotarisa ziso rimwe riri rakasvinura kutarisa kunze rimwe rakavhara uri mukati saka pobva paita dambudziko ziso ravo rakatovhara mukati kunze kwakasvinura because vari kuonawo kuti munana kana munhu ukada kudzidza language mukuru uchiziva shona ngatiti uda kudzidza ndebele kazhinji kacho zvinonetsa because you always have a fallback position ukaona wangotadza wakutodzoka kune language saka unozoudza kuti vana vadiki ndo vanogona kudzidza language vanhu vakuru havagoni because you are not hausiri focus on that language saka ndo zvinoita vana vedu vasikana muchechi nevana vedu vakomana muchechi at the end of the day vanozoguma vese vaakunze and because vaakunze manje vese vakuda kujustify that position kuti ndaakunze because muchechi hamuna kozi vese vabuda ndangoti izvo chimwe chinoita kuti vakomana kana vasikana vati muchechi hamuna iye kuti iwo wacho uri kumbonyatsotsvaga chii imomo muchechi chauri kunyatsoshaya chacho chii uri kutsvaga zviri objective here kana kuti uri kutsvaga because you want to criticize zvinhu zviri imomo saka iwe ukatsvaga uri objective unogona kuzviwana plus nemhaka yekuti sezvambotaura kuti marriage is holy and su semachristians tine mastandards akafanana takakudzwa zvakafanana satani anenge achida kuti uzvishaye uone kunze uko can you end up becoming so unchristian zvekuti you justify zveshuwa kuti muchechi une kukura kwayakaita mukomo ndashaya ndashayiwa ndoda kuti tiende pane zvatataura kozi mese mamboburitsa nyaya yekuti ukapinda mushopu pane macharacteristics auri kutsvaka chichichi ngatichiendai kumacharacteristics acho iwawo ndonyaya ndandoda kuita venting ndichiti to justify also statement racho rekuti hamuna inyaya yekuti it's not about the quantity it's about the quality that you're looking for so unogona kutopinda wotobuda usina uchitoti hamuna boots mazuva ano and statement ratototaura pera wakona haisina boots not kuti hadzipo padisplay but the quality of the shoes that you're looking mushopu munenge musina that's why ndazoita narrow down ndikati itozoita hastereotype but inyaya yekuti iwe wakazvimirira une certain quality yauri kutoti titori pachechi tiri semayouth pane musikana abc kusvikira kuZ but pavese paalphabet apa chitiburitsira quality yacho yamuri kutsvaka tigoziva kuti zvinobatsira munoziva kuti basa inogona kuzoti aiyo vanhu vedu vanoda swed rege titsvaga maswed vana vechikoro varoda matafisi rege tinotenga chinai tinounza matafisi saka isusu munoziva from kwakusaidi kwatiri tiri isu tenchitoti aiwa vana varimo tiri kuita maprogramu evayouth tiri kuita maprogramu evasikana tiri kudai vana tiri kuvaguruma saka chimbotiburitsirayi ini chatatounzira vanhu vepadare pano pavirtuous ndechekuti mutipe kuti macharacteristics isusu
atiri kuda ndeaya neaya neaya. Zvinondibatsirawo constituency yangu yeVirtuous ndikapinda ndichitsvaga bhutsu dzemasports ndikadzishaya ndinoti kumasports maimbiriri kunopfekwa bhutsu dzekumhanyisa, dzekutambisa, dzekubhutsura bhora dzinoshandiswa. Handiti ndo bhutsu dzemasports. Munhu kana akuenda kuinterview yebasa haapfeke bhutsu dzemasports, haapfeke mashooters kana akuenda kuinterview yebasa. So chinoita kuti vasikana vazoti muchechuma muna vakomana, it's because vakomana vari kutsvaga vasikana kuita sei vekushandisa vemasports. Thank you. Kutsvaga musikana wemasports. Ina handisi kudata musikana wemasports handiti, because handisi musikana wemasports. Saka ndinozotaiwa no handisi wemasports enda hakunotsvaga zvimwe zvemasports. Iyo vabva achiti hakuna vasikana. Alright. Saka vakomana vari kutsvaga vanhu vekushandisa. Zviriko futi nevasikana vacho I think abalances azoti nevasikana because mumwe anopinda achitsvaga maslippers ekuenda unoita sei, ekuenda unoitisa basa paari kukorobha nekusuka nekugeza nekudii. Maslippers haaendwi nawo kuchechi, anosara kupi? Kumba. In fact maslippers usually they don't leave the bathroom. They're mainly for bathroom use, anosara imomo. Saka musikana uyu paari kusvika muchechi achitsvaga mapatapata hamuna mukomana wetype yemapatapata. Saka anobva ipapo achiti hamuna. So point yangu iri pakuti vanhu vari kuenda unotsvaga vanhu vekupusha navo time, vekumboona kuti zvakamira sei. Saka paanotsvaga akaona kuti hapana ari kuda kuita naye izvozvo anobva ati hamuna. Imo mune mine vari serious, vari ready for marriage. Iyo kutsvaga maslippers. Saka maslippers aya anobva atisati. Saka anobva achiti vari too serious. Obva ati vasikana vacho havanakidzi. Ndandiri kutoda kutofunga zvangu ndichitoona kutoti zveshwa ndo one of the reasons why both parties vari munyaya iyi vachizoti hamuna. Ndoda kutaura takamirira varume vepadara. Ndaimboimba. So this is something that we noted within the church kuti vasikana vazhinji vanoda vanhu vane mbiri. So vaigona kuda vomunhu anomira pastage achiimba but nyange akasina mari, because pavanozofamba anoonekwa anoimba neboka iri anozivikanwa. Saka kana paina ane mari ari financially stable and atori serious achitotya Mwari, anogona kutorusa musikana wanga achida achitotorwa neaita sei ane mbiri. Therefore muri kutoona kuti uyu achapedzera kuti vasikana vacho muchechi hamuna, because vese vari kungoita sei, vari kungotandanisana nevakomana vane nyika vane mbiri. So sai zvakatombokuitirai kaadvantage zvekuimba izvi. I think vasikana vachazoita tali nyaya yacho, because pane zvinhu zvisingasubstitutiki. Exactly. Pane panoshanda voice kana tarenda. Hamuzoiti madates kana because relationship wode kuzokura takazotaura kuti ine zvimwe zvinhu fiyo yakatowanda inoda, because hapasi pese paurugara uchiimba kana kuti uchiparidza anoona manje ndo pekuti unozorambwa futi. Waramba wozoti zvino vasikana say the day futi wanda ushandisa vamwe kana kuti muchechi hamuna vasikana vari genuine. Alright. Ira kuti tibate maqualities acho ari kutsvagwa ndo zvandiri kunyatsoda. Chimbondibatirai maqualities amuri kuda kuvasikana mukati isu tiri kuda quality iyi. Okay. Although I think relative, yes we know they are very relative and are individual, but murungobata in general. All right. Okay, disclaimer. Kunzoku kune matsotsi. Okay. Wariko matsotsi. Isusu atisotsvaga mai matsotsi. What I mean by matsotsi is kune ma shape shifters. Nasi ari up mangwana ari up. Ndandimbori nebomba jacket rangu ranga rine two colors, ranga rine blue ne orange. Saka iwo idecide manje kuti nasi tikuda side rip. Saka patinouya manje kuchechi manje tinowaona wariko vanenge vakamira kumberi vanenge vachitoimbisira muri kuda hii munhamba ani ngoma worowa nemo
kupupitari wariko maannouncements akuda sei vari kurova tichingopedza rare orange manje raakuita zvinoenda reorange it's very fortunate and unfortunate kuti mazuva ano kune social media so zvinhu izvezvi hazvi zvinhu zvakawandika zvinhu zviri pachena. Why? Because tine shamwari dziri kunze dzinozoti wati anopinda kwenyu tatinaye nezuro Friday evening tatinaye asi panoziva muchechi manje they dress beautifully. I'm sure you can see they're virtuous woman manje wama virtuous wama virtuous woman and then they expect isusu kuti ti accept the two-sided coin, which I think is very it's not fair. All right. If I may say, it's not fair. Ngamire pama virtues ake decide kuti umbotange wechechi kuti wange usiri wechechi unga tenyi regai nikubatsira hangu vakomana vangu ava nditi nini mukomana achitarisa musikana anoda musikana ari presentable, right, anoratidzikawo zvakanaka asinganzi uyo ari smart anoshandawo nesimba. Saka presentable, smart, muri kutobva maburitsa here yekuva attractive. Yes, ndizvozvo ndatya kushandisa word rekuti akanaka because hakuna munhu akashata in the sense yekuti wese biblically hakuna munhu akashata biblically waitako. Yes, then ndandichida kutaurisa kuti munhuwo anoratidzika kuti anokurespecta, anoratidza kuti ndiwe mukomana, ndiwe uchava baba vemhuri, ndiwe uchava the head of the family. Wodawo musikana zvakare anoratidza kuti anoda unda senior youth ndakutarisira kuroora ndikamunzawo mukati member ari compatible nemhuri yekwedu, anorespectawo mai vangu, anorespectawo baba vangu, hanzvadzi dzangu, that kind of thing zvinongotarisirwa in our culture. Chimwe chinhu chatotarisirwawo zvakare ndezvekuti musikana uyu ane vision wo mukati meupenyu, tinoumba upenyu tiri tese, kana akaenda kuchikoro, that is very good, tinozvitarisira izvozvo. Anoda Mwari, zvinhu zvatinotarisira izvozvo. Saka ndamenjena zvinhu zvinokwana 6. Yechi7 vanoda musikana ari decent. Handina kuzviisa in their order of importance. But vakangofungira kuti musikana uyu ari kumhanya ane vamwe ari kuita double cross, vanobva vaenda into their cocoons. Right. Chekupedzisira chechi 8 maybe ndogona kunge ndachikava ndechekutiwo munhu unoziva kuti togona kuronga zvinhu tiri tese. Right. Saka ndaisa zvinhu izvo zviri a package. Ndinoona zvekare kuti kana ndandichinzwa mativi ese vari kuti unoshaya izvi nezvizvi pamukomana, unoshaya izvi nezvizvi pamusikana. Pandaifungira kuti manje kana vari vanhu vanoda kuzosetla vaizodzoka kakune quality, but hatizooni vachidzoka kune quality yacho yavari kuti iripo. Uyu ari kuda kundishandisa saka ndisi kumuda, but kana ndakuda kuzoroorwa haasi kuzotsvaka ikoko futi, unozoona achizondoroorwa kunze. Zvobva zvandisiya futi ndiine mubvunzo wekuti are we really looking genuinely, are we sincere, are we praying about it, are we really living what we are saying we want to live? Saka I think ndo zvimwe zvinogona kuwedzerwa nevakomana pane zvinotarisirwa nevakomana pamusikana. Semunhu wakamboitawo mukomana ndichitsvagawo musikana, I looked for those things. And zvinhu zvamataura munoziva kuti ma-virtues are timeless. Handitika zvekungoti munhu ari presentable, munhu ane vision, munhu ari decent, zvinhu izvozvozvo zvinhu zviri timeless, zvinongotsvagwa from time immemorial. Handitika ndoda kuti mundibatsire kuclarifya ndike nditaure ndichibvunza vechidiki, especially panyaya yerespect, kuti kana muchitsvaga munhu wamuri kuti ndikuda musikana anondirespecta, mune muchida respect yerudzi yekuti ndoda kuti atange kutonditi andipfugamire here. Ndine ma-virtuous ladies vari empowered, vari learned, tine vana vasikana vadzidza, handiti ndizvozvoka vatori we have done well professionally,
handiti ndizvozoka. Saka ipapo panozoshayikwa kuti uzive kuti saka kana respect yatakuda kuti itange kudating ndeyekudenzwa kunzi shewe here ndopamuchatoti munhu ari kundirespecta. Munoda kuti kozi vana ava vandinawo they have a voice, because we have raised our young girls chivati iva nevoice. Saka ane voice pari kupinda relationship ari kupinda ari munhu ari empowered, anogona kutaura, anogona kuzvimirira kuti zvandizvidi. Pane distinction isiri kuitika pakuvatsanangurira vari vadiki kuti you have a voice. Zvinoita kunge vakanga vasina voice, because zveshowo socialization yedu yaita sekunge takanga takura in a patriarchal society. Avana mai vedu vakanga vasina vakanga vasina nanambuya vanga vasina voice ka yadoza nditotaura nditowirirana kuti takatosocializwa in a patriarchal society ine regard kekuti kana vari baba vanotemba authority vanoita kuti vanotsikirira munhu wese. But to tell you the honest truth, as we are also growing, takutozinzisa kuti zveshuwa women are empowered, yes, and they have a voice. Yes. But then there's a distinction now that the women vacho vanoita sekunge vakuabvisa voice ripi voice ravo. Why ndiri kudaro ndo zvinoto zvimwe zvacho zvinozoonekwa kucompatibility yatata kuzotaura pakunonotsvaga paya panozonzi Muchurch Hamuna. Muri kuda kuedza kudiscussa something handiti empowerment kazhinji kacho iri almost zvese handitika, but munhu anogona kuzoda kuzoshandisa, let's say kuti munhu anenge ari a lawyer handitika, kana kuti ane certain profession or a certain position yainayo iri highly ranked, then iwo akukutora sesubordinate apa uri mukomana wake. Saka instead yekuti zvoni muri kuda kuti you want to further life yenu uchidiscuss, iwo pamwe hauna hako position yakada kudaro muri kuya nemusikana akutoona kuti problem yenyu ndekuti zvinhu zvimwe zvacho you don't understand. Apo muri relationship you wouldn't understand. So that's a simple disrespect. You can tell kuti zvoni this person is coming from a position of her being empowered. Inini handisi chitori chidu pamberi pake. Saka panoda kuzogadziriswa panazoti compatibility. I think munhu akadaro unofanira kuitawo kutoranawo nemunhu ari kuposition iyoyo kuti kana bakutanga kutaura nyaya dzacho it goes both ways, Mbiriri. Because sometimes you don't understand, you're not understanding what you're saying, and it's a fact. This is a explain. Saka because you're insecure, you're kwandiro chiti mskano indi doctor already pato itakaka ningirini pane vanhu vakawanda Mbiriri vekuti you turn them away when they say I like you, I want to be your boyfriend. Unoti no, because utonati pato already are apologetic, ana kana confidence iye wacho semunhu asi kugona kutozvimiririra nenyaya yake. So then because by nature I want assertion, I want security. Mukatarisa mukadzi musango Mbiriri, when it's mating season for whatever species of animal, the males usually fight for the female, isn't it? And the female goes with the stronger one. Not that they're told it's biology. It's biology. They know by intuition, they know this one has strong genes because he fought stronger, so I'm going with him. And that's the same thing that happens with humans. Unfortunately, men don't have to fight like physical fighting, but they have to fight financially, they have to fight intellectually as well. So you want somebody who, when you're in a discussion, when you're engaged and you're talking about something, ask if you're insecure about his position. It's not a crime that my parents sent me to school to become a doctor, a lawyer, a whatever. And it's also not your fault kuti maybe aunabuda zvakanaka kuform 4 ukazoita sei ukazodii but ndinotoda iwewe. Saka pandiri kutaura newe ka nzwisisa kuti kutaura sevanhu, handisi kutaura newe as a professional. Insecurity yo yatatikanganisira Mbiriri. So ndachida kutoya pa point kuti vakomana ava vane insecurity, they are not assertive. Saka nopezira wati Hamuna because hapana ari assertive ari kuya achitaura nyaya yake neconfidence, havana confidence ameno kuti zviri kumbofamba sei. Ndobva ndataura pataura nadedi pekuti you want a woman who has, like men want a woman who has vision. We also want the same. We also want a man who has vision and who knows what he wants to do. Ndikabva panda kuenda apa, ndikabva panda kuenda apa. Saka chinozoita kuti zviite sezvinonetsa niite sekuti Hamuna ndechekuti paari kuuya nditi haasi assertive. Paunobvunza kuti saka iwewe waraiti watononifarira vision yako neni ndeyei, hatechizongonoone kufamba kwetime unongoziva ndemwe yai, aiwa handisi kuda ndemwe yai, ndiri kuda zvinhu zvao like zvinobata. Exactly, I want something, I want your vision. Zvitori nanondidzo kuti nini vision yangu neweka handina mari but ndoda kuti tiende tese kudenga.
So women want a man who's assertive, a man who knows what he wants to do, a man with goals, yes, a man with money. Okay, all right. A man Yes, with I want to come in on the money. Yeah, you talked about a respectful woman and pane zvimwe zvinhu zvinongoyawo naturally. A woman wants a man who's financially stable or financially capable. Handiti. Saka imwe respect yacho inouya ka ichiberekwa nezvimwe zvinhu senge izvozvo. You need to be saka ino respect vane mari. You need to be financially capable. Because pane zvimwe zvinhu zvekuti unogona kuona unge haisisiri respect ka, but iwe ndio usiri able, usiri respectable, hauzi capable panguva iyoyo. Saka munhu wechirume ka, whether ibasa reformal or it's an informal job or it's projects that you do, mukadzi wese ka anoda murume ari financially capable. Alright, vasikana tinoda mukomana, vakomana vari financially capable. Inzo ndoda tisataenda cause nyaya iyoyo inotinetsa, muraka zhinji inotinetsa. Ndoda kuti tibatsirane apa kuti ndokuti imi muchangobvawo, tine vana vachangobva college, handiti ka arikungobvawo college, mukomana ari kubva college, financial ability yake muri kuda kuiona papi? Because uyu pamwe kana angori 2 years older than you, angoshanda wanga angori nekasalari kaangarika angari ningirini inonzi GT, handiti ka hana nokuti ari graduate trainee, handiti ka hana pa 2 years dzaita graduate trainee akatanyatsoita financially bhutsu achambodii nekuda. Saka financial ability ndekuti muri kuda kutoona munhu atone mari, atone motikari, atone mba. Haisi nyaya yekutoti watone mari, but inyaya yekuti une vision here ne$2 yaunayo. Alright. Handi mazvona. Pane munhu wekuti haana mari ka, unotozviona kuti mari chaiyo yekunzi ane mari haana. But anogona kubatanidza metsi dzake ka, unotokwanawo mumetsi yake momo, mu$2 momo munotokwana mese, unotosara kuti oh, how did he do that? Kozoita munhu wekuti atori nemari yakawanda but haagone kuzvimanaja. What Tino was saying is women want security, and security comes with all these things like money and whatever, attention and things like that. And so iwewe kana uri mukomana totoziva kuti hauna mari because uri graduate trainee kana kuti hameno uri mukorokoza kana makorokoza nemari, but anyway hatizive whatever it is that you do. Mozive kuti pana windi chaiye anodedzera makombi pako pakabhana, anokwanisa kunditengera inonzani frizit, ndikatomwa frizit ndichifara zvisingaiti. Nemumwe munhu wekuti kubasa kwake anotorespect, achitonzi ndiye he's the company accountant, but haana, I don't know how to put it, but haagone kubahandla finance dzake zvakanaka. Unosara uchiti anozogona kundichengeta iye asingagona kutozvichengeta iye pachake. So women want to see that in you. They want to see kuti uyu anogona kundichengeta, and then we'll go with that. Then kuti tivape mukana. Let's say this. Munhu ari capable kana kuti ari able. Pane zvimwe zvaunoona zvokuti munhu anenge achingoti ai ndakadzidza ndakaita program yakati ndikutsvaga basa, especially here in Zimbabwe mabasa ari kunetsa. I think we can all testify to that. Saka ukava too smart manje kuti ai ndakangoita IT, uchakwanise kufunga outside the box. Yes. Iwawo business minded. Kune zvakawanda zvekuita. Hasla, rima, do zvinhu zvakawanda zvekuti ukwanise kuita sekuzvisustain nekutosustainawo iyo relationship iyoyo. Because panoitika challenge yekuti iwo kana uri an empowered woman, hazvingorevi kuti uchashanda basa rawakatraina chete. Vasikana tiri flexible, unogona kuenda unocleana, ugorima, ugotengesa maproducts ari kutengeswa mapiramidi ayechi. Saka vakomana ngavaitewo izvozvozvo so that we balance out. Okay, yes. I think Windy anogodiwa pa Virtuous dari chete pano. Allow me to say this. As background. Superficial. Background. That was just an example. Let me tell you, to be honest, as a friend, what Antinaiku use it.
akatororwa nemunhu angariwe ndaiunza makombi kuuse it. Okay, vamwe tese takatiri against and whatever izvozvozvo iye angatori profession because tandiri kuuse it professional person but izvino they live happily. Zvatoriko vanhu vakadaro achiri uindere. It's a very good thing kuti kunono kudaro. Saka ndiye wacho akaona vision. Ishamwari akaona vision muna uyu handiti. Okay, I think isha tu japana bandi ku generalize. Exactly. We're generalizing the issue. But some of our sisters, Antiga, some created the Virtuous sisters, some Antiga, are not understanding in one way that they don't have that understanding. Antiga, I like what you said, Kuti. We don't need that the financial stability and kupi. Naka baba use it in Zurap. How do I display it kwa uri? It's very impossible. Let me take it to a church setting, Antiga. Mukabula pa church Antiga. Pani mota zakawaridzwa. Says aba bana. Zakawaridzwa. Ipapa bana yako. Ipapa bana yake. But arguda say you go in the mumot. Yako. Antiga. Yeah, na yake. Antiga. Let's be realistic. We are in Zimbabwe. Antiga. I like what she said, Tino. Kuti mabasa arunetsa. Kanaona arubasa raunaro Antiga. Best believe range yako salary ro $300. Antiga. Gross. Gross. Gross guys. Kule wangu arukuzvi. Exception. Gross yawe $300. Antiga. Net is not only net. Antiga. Tarara ma deductions. Deductions Antiga. You find out kujaru surname onwe. Ishoma. And there are very few girls who appreciate the little that you do for them. All right. Antiga. Sapano dua acceptance. Antiga. Right. No. Mfeso wangu Antiga. Aripa ari. Ari aba. Okay, wakomana wanga waedzo. Msazungu relaxing, sna vision. Mchiti economy Zimbabwe rikurim. Yedza Antiga. But kana pole munhu arikuyedza Antiga. Waunai understand kuti these things take time. You're right. Antiga. Zvinoti tori mu microwave generation ka. Yekuti havagoni kumirira 2 hours. Mati these things take time. Pane munhu andakaramba 5 years ago because aingoita izvozvo zvekuti he was too smart for everything. Ameno business raida kuita rekutanga $500,000, $500,000 United States dollars. Go from you ask him that, he says you're over ambitious. Unoda kwesena, unobvunza. I left him there 5 years ago. He's still the same even today. Can I try and respond to that? Kuti issue haisi uku. We are addressing a wrong issue. Iyo ito character trait yake munhu iye. Saka zakazara mamuri Mbiriri haipa kuti ndosadu kuti zviri kuve pari kukongludwa zvinhu under a stereotype. But manje ma conclusion acho anenge awanda because uyu ane same conclusion gobuda chinhu chimwe chete. Mbiriri ndingo qualify that one, that statement yaramba ichidzoka from my doctor here. And say kuti kana ndiri kutaura respect handisi kutaura kuti shewe Alright. You call each other by first names and that's very true. But as you said, when you are somebody is saying something, pane statement you are kuti you don't understand. You see, you then feel like look, hold on. Couldn't there be another way of saying it? All right. You know, you will never understand. No, I am who I am. I don't understand. So I think it's also the language part of it, which needs to be compatible. Okay. Because I'm respecting you for what you are. Ndikati tininda bva ku university. Ndaita engineering. Engineering yangu ndoziva kuti musikana wangu akaita degree akaita arts. Anditi akaita ma languages. Then ndikashandisa language yetu kutaura subject ye engineering. We can kind of understand what are you talking about. But kutaura ma general issues. Then where is it coming with you can never understand that kind of a thing. Saka izvo kuvarume zvinovakodoba because kahushe kaya kakarimo even achiri kutsvaka saka karimo as a result anobva I would rather unonzwa kuti ninge hatangika anotaurisa that kind of a thing. So I think it needs to be taken in context. Okay. And then iye mari ndachida kungotouch on it a little bit.
ndeyekuti I don't think kuti I think problem inogona kuitika ndeyekuti we are expecting too much at a certain level. I think let's look at potential. All right. And sometimes when you are the two of you munogona kubatsirana. Okay. Because at the end of the day the desire is that vana vedu vari musangano varorane mukati mesangano. So if we look at the weak points and then we the devil will actually be very happy. Because ndo zvatine tingotarisa kuti avakomana muchechi avaiteso. But if we look at it with a positive eye, if we then combine, ndambotaura point yekuti you find kuti a doctor gets married to probably who has got probably a degree also. Hatisi kuti ngape paiva disparity yekuti munhu akaita grade 7 ororana nemunhu both ways hazvizoshandiwo futi. Exactly. Saka inini kwazvandinoona ndezvekuti kana muine madifferent disciplines chibatsiranai from there. Alright. There is also a risk on the part of our young ladies kuti vaende kune munhu atova nemota yake atova nemba yake. You are going to be part of the property. Wakandiwana ndiine zvese izvi. And now you just join. Saka what do you want? I can't maintain you. That's right. And now wakunge as if a car yekunzi I can't maintain you, you are too expensive for me. Azvikupi futi right. Saka tanga imese so that mugokura mese kana muchitenga flat motanga muchirenda is fine. Kadai mambotanga kurenda ukambuzoma it's well and good. Mozobva ikoko mozondorenda wherever mozobva motenga. Sometimes kumhanya hakuzi kokusvika. That's right. Nguva yedu yatopera. Inandoda ngomhanya nchingotsimbizira pane zviri kutaura nasekuru kuti I think both parties tine ma-superficial expectations. Oh yes. Inini ndiri kuexpecta kuti ndikuda kutorespecta kana tikasvika papa panofanira kuti tiitira mapete safanira kudonha mukadzi wangu in that regards. Handitika then vasikana obva vaita that huge expectation yekutoti zvoni munhu anofanira kunge atori financial. But aren't we blinkered tikabvisa objectivity yaunga achimbotaura yaya kuti hausi kufunga wakanyatsouvhurika brain kuti number one tamuna 2023 vanhu vaamodern and kana vanhu vaamodern ndezvipi zvinhu zvachinja ndezvipi zvinhu zvaadynamic. Respect yaipiwa vana sekuru vedu kuti vaienda kwavo vega vachibva vatodzibuka huru vachiita kunge vanonamatwa. It's not. Saka pauri kutsvaga musikana you have to consider all those things. Same applies nevasikana. I think there's need for them to consider kuti economy yemuzimbabwe yamira sei. So iye ari papi maererano neeconomy, what is he doing neeconomy yemuzimbabwe? Basa hakuna, but my initiative ari kuita to curb where do I fit in? Ane capability here zvaunga achitaura not outrightly just kuti zoti aiwa havadi kushanda vakomana vacho apa. Imagine munhu anenge achiedza kuita sei kusenza. And the other thing lastly chandoda kumenshona ndechekuti I think we have run away from principles anobva muzvatinoverenga biblical principles, even makanzo from Ellen G. White. Tane social media ndoine mapressures akawanda ndiyo ine bling ine flash. Exactly. Kuti unotongofunga kuti zvoni kana munhu asina kana wonder fit kukanaya ndozoita sei. You understand? Auchatobude mukomana akatokuboresa pachitoita attitude pachechi chaiwe kuti hai how you know what is said hai uchifamba uchita sei uchienda maona. So I think social media is playing a very pivotal role in impacting both sides. Negatively futhi to a large extent. Wakomana tine expectations Kim Kardashian but anenge achiya kuchechi futhi. Anoona anofanira kunge aine ma-characteristics anoita kunge munhu wenyika but still ari kuchechi futhi. Saka I think pane kudhonzerana kuri we need to go back to the basics. Ndizvozvo. Saka dai Mwari vatibatsira munoziva tina example yaSamson mubhaibheri akanga achitaura nditi vabereki vake vachimuti Hamuna here akati ini ndiri kuda iyeye ndiye wandada. Anditi asi tinozoziva kuti Samson akazoguma asisina maziso akazotofa pakupera kwazvo. Of course Mwari vane nyasha. Akafa prematurely zvaifanira kuachiva anakwanisa kutozviachiva dai asina kungoti Hamuna ndiri kuda uku ikokoko. Saka maybe mashoko edu ekupedzisira takutopedzisa tototanga nemi mukoma kuda kuti zvatingabatsirana nevanhu because patatotaura panapa tatoona kuti aiwa muchechiumuka vanhu ava varimo but maonero edu ndo ari kugona kuita sei nai ari kutitaridza ende zvataurwa nababa kuti ziso rakavharika muchechi hamena achitaura zvakavharika kuchechi asi kunze rakavhurika handi ndizvozvo. Saka chingotaurai mashoko ekubatsirana. I think one of the major principles that we need to
go back to is kuti Mwari atibatsire. Because the Bible clearly tells us kuti zvoni usazendama panjere dzako. Be not on your own understanding, but trust in the Lord your God. Takamubvisa Mwari wacho pama expectations saka haufa wakamuwana musikana because Mwari wacho hatoripo. Yes. Ndizvozvo. From what we discussed, warimo. All right. And I believe so because Mwari akatoti warimo. Saka tigarechi muchechi. Saka zvatoita manje isusu manje kuchikwana. Tombomera zveutsotsi izvi to decide what we want. Tika toita vanhu kwavo. Takaita vanhu kwavo zvinobalansana end of day. Ndizvozvo. Because warimo. Be the person that you are looking for. Exactly. Anditika iwewe ukazvigadzirisa kuva munhu wacho kana uri kuda mukomana nemota itawo mota yacho iwewe. Kana uri kuda musikana kwaye asi ari decent iwewe iva mukomana decent asingabudi uko because vakomana vanonga tsvaga mavhijini ka but ivo kunzoko vari kuita zvese vari kurara nevanhu uko kunzoko voti muchechi hamuna Mandara but mazoziva sei futi pamusoro pazvo. Yes. Tozo tichapedzisira nemubaba. Ndanchida kungoverenga panapa just a few lines from Adventist Home. The author says, let a young man seek one to stand by his side, who is fitted to bear her share in life's burdens, one whose influence will ennoble and refine him, and who will make him happy in her love. Saka pane questions ari panapa. Anzi, this is what you should consider. Will the one you marry bring happiness to your home? Yes. Is she an economist? Or will she, if married, not only use her own earnings, but also yours to gratify a vanity, a love of appearance? And then she talks about qualities to be sought in a prospective husband. Before giving her hand in marriage, every woman should inquire whether he with whom she is about to unite her destiny is worthy. What is his past record? What is his life pure? Is the love which he expresses of a noble, elevated character, or is it a mere emotional fondness? So kazhinji we focus on the outward. Ane wonder fitere anosekesa. Pane munhu andakambobvunza kuti nemhaka uchimuda mukomana kanzi anondinakidza anosekesa, which is very shallow because chero Mr. Bean vanosekesa. So we should look for deeper things when we enter into relationships. Let's look for deeper things. Is this going to lead me to heaven? Is this going to make me a better person? But are you going to become a better person? Yes, thank you very much. That was very insightful, very deep. Okay, I think we need to do is prayerfully because challenge irikuitika ndeyekuti tinombobvisa Mwari nemunamato tomisa paside totanga kufunga nepfungwa dzedu like what he has said, Proverbs 3:5, trust in the Lord with all your heart. Saka isusu ngatidzokere back to my principles. What do you look for in a man, in a woman? Teacher tofana ku expect according to Bible principles. Tinova wana varimo. Yes. Ende zvechokwadi varimo ndichida kuti baba vava vaconclude nekunamata zvese vanhu ava varimo kuvakomana vechidiki virtuous ladies ndinawo virtuous women ari chinayo ariko asi ngatingonamata Mwari vaitete sei vativhure maziso tionane isu tive vanhu vacho vakafanira baba ivai mati conclude nekutinamatira. Okay, I think mabata zvakanaka kuti varimo. Ndoda kungopaka small illustration. There is a young Indian lady doctor andaka meet some 10 years ago. She was actually my anesthetist pandaka itwa a major operation. She said when I was out of hospital, she can say, you know what, Ernest, I want you to pray for me. Because I is on the church. She can hey, what do you want me to pray for? She can say, first of all, I now want to get married. I want to settle. My father is a professor in medicine in Diakakuita Chichichi. My brother and myself, we are very, we are sharp, educated, very educated. So the first thing I want in a man, I want a God-fearing man. Amen. I want a God-fearing man. The second thing, I want a guy who has got money, because I've made money. All right. So I don't want one who will come and parasite on me. Okay. He must have money so that we can enjoy our lives. We put our monies together and we live together. The third thing, I want someone who is smart. Because in India I'm smart. Yes. Because I've done medicine and I've now specialized and I'm doing very well. So those are the three things. But first of all, must be God-fearing. God-fearing. So what I want to say to our youths, ndekuti
these other things, they are good. And Matthew chapter 6 verse 33, seek ye first the kingdom of God and his righteousness, and all these other things will be added to you. So first of all, Mwari vanotoziva kuti toda varume vanogona kutichengeta, because the Bible said iwewe murume uchadya cheziya uchaprovide for your family. So we don't want men who are just there kungoita house husbands or something like that, aiwa, unless it is by choice and by circumstance kuti muti ano it's better for you, like overseas you know, when I travel you find kuna America, especially ku West, you find kuti munotochuza kuti between the two of us ndiani undoshanda, and it's by choice. Agara kumba ndiani nga achichengeta vana, achichinja manapis, achigeza mbacha, achita say, and you are both happy because no environment yacho it allows you to do that. Then the wife is going to work, or the husband goes to work and the wife is at home. So ntoda kuti kuma youth edu vakatiteerera, especially nevabereki, because sometimes we also put wrong influence. Let's look for God-fearing varora ne God-fearing vakwasha. That is very, very important. Amen. And all these other things, money, you know, vision, you know, kuzvibata and so forth, God will provide. Amen. So pane vanhu vatinenge tichitarisa, we must see symptoms of that. Tinenge tiri kudeta. Yes. Hatisi kuti atangona anofamba nemakotali, anovereka sisi totongoti ando zvatiri kuda aiwa. Toda zvimwe zvacho kuti tione kuti potential iripo. Yes, ndokuti tivake dzimba dzedu zvakanaka. Saka Mwari vatikomborere tisafadza Satan by saying muchechi hamuna, because once we do that anotovhara maziso edu so that we don't see vari muchechi. Suitable virtuous young ladies, suitable, handizi kuti virtuous inoitawo futi to young men, handizi virtuous young men, we are full of virtue, then tese tosangana tova nemichato inofadza, and izvo zvinoita kuti vazhinji vauye kuna Kristu. Michato yedu iri as an example. Aiwa chivai matinamatira tiri kuti baba vedu vekudenga tinokutendai nekuti matipa nguva ino yekutaura pamusoro pekuvakwa kwedzimba dzevana vedu. Chatinotenda ndechekuti muchato wakatoiswa ponemi, mukatonyora mukati meshoko renyu kuti munhu hamufari, munhu haafanirwi kuti agare ari ega, whether it's a young lady, it's a young man, vanofanirwa kuvaka imba yavo mamuri imi Kristu. Saka toda kubvisa pfungwa yekuti iwo muchechi hamuna vakomana, muchechi hamuna vasikana, nekuti varimo. Hatirege kuita sezvakaita Elijah gore riye akati mukati mesangano renyu hamuchina kana muprofita 1 kunze kwangu inini. Imi ndokubva mazomuratidza vakawanda kudarika vaaifungira. Saka tokumbirira vana vedu vasikana vakomana kuti tange vazviita resolve kuti Mwari ndoda a God-fearing man, anochengeta sabata, anoita kuda kwenyu, anoita kuti tiende kudenga. Ngati pamusoro paizvozvo hamudi kuti nditambure in my marriage, muite kuti murume iye anga achishanda nesimba, anga aine vision, anga achikwanisa kuchengeta mhuri yake. Similarly also for the young men, ndoda kutsvaka musikana akanaka mukati mesangano. Ndatanga ndazvirizovhera kuti Mwari ndoda kuti ndiwane musikana mukati mesangano renyu, ende musikana uyu nganga akanaka, anorespektika, anopfeka zvakanaka, anofamba zvakanaka, anoita zvese zvinokufadzai. Pamusoro paizvozvo tigovaka mhuri inoita kuti tive nemukatenga kadiki tiri mukati mepasi rino. Toziva kuti Mwari munotiitira nekuti makati hapana chakanaka chatinokumbira kwamuri imi mugotinyima. Chitibatsirai kuti nhaurwa iyi apo ichaonekwa nekunzwikwa nevateereri nesu taparticipata, zvitibatsire kuti izvozvo zviitike mukati meupenyu hwedu. Izvi zvese tinonamata tichipota nezita raKristu Jesu anova ndiye muponesi wedu. Amen. Amen. Vakomana Muchurch wana kufamba Jesu iye anoda vake vauye kwari. Ngati vakomana Muchurch wana kufamba Jesu iye anoda vauye kwari. Tarira is toyenda
isusu toyenda ikoko kudenga vasikana musatye kufamba na Jesu iye anoda vazhinji vauye kwaari vasikana musatye kufamba na Jesu iye anoda vazhinji vauye kwaari tarirai toyenda isusu toyenda ikoko kudenga vana mai musatye kufamba na Jesu iye anoda vazhinji vauye kwaari emi vana baba musatye kufamba na Jesu iye anoda vazhinji vauye kwaari ikoko kudenga sasare ikoko kudenga toyenda isusu toyenda ikoko kudenga